Shika oma say baba, nai baba ere, iri pachiranga no. Baba, nai baba, baba iri pachiranga no. Baba, nai baba, baba iri pachiranga no. Shika oma say baba, nai baba ere, baba iri pachiranga no. Baba, nai baba, baba iri pachiranga no. Shikatora bua baba, nai baba ere baba, baba baba baba, nai baba, baba iri pachiranga no. Change is not for Robert Mugabe. The change is for the people of Zimbabwe. Nai baba ere, iri pachiranga no. Shikatora bua baba, nai baba ere, iri pachiranga no. Baba, nai baba, iri pachiranga no. Baba, nai baba, iri pachiranga no. Mukaro say baba, nai baba ere, iri pachiranga no. Baba, nai baba, baba iri pachiranga no. Baba, nai baba, baba iri pachiranga no. Mukaro say baba, nai baba ere baba, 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 nai baba, iri pachiranga no. Baba, nai baba, iri pachiranga no. Shikatora bua baba, nai baba ere, iri pachiranga no. Baba, nai baba, iri pachiranga no. Baba, nai baba, iri pachiranga no. Shikatora bua baba, nai baba ere, iri pachiranga no. Yes. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonua nemuno wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuti sei nokurumidza kubhadhara rent. Right, ndandada kutonorara zvangu nimbozorora, but ndazongofunga kuti ndingouya panapa with just a quick update. Ndandakanganwa kuti nhasi ndi 17. Saka ndoda kuti happy dzungu day kumunhu wese. Tukuziva tese takaenda tikanomacha, tikuzvikorokotedza kuti happy dzungu day muzuva ranhasi. Saka I'm only gonna be here, I think 10 minutes maximum tops, and then I'll be gone. Right, ndasangana nepost iyi on X iri panapa iyi. Let me just show you now. I just came across this post on X. It said, Nov Genarari Nhasi Ndi 17 November, hapana zvamuri kutiitirawo here. Ndo zuva racho ranhasi, ndo zuva ratakadzinganisa vamugabe vakamba vabva pachigaro pakamba papinda mukuru ED. Ndo zuva ranhasi. Ndosaka vanhu vari kubvunza kuti general hamuna here kaplani kamunako kuti zvakamboitika zvazvo zviite sei zviitike. And from there, inini hangu handidi kunyeba. I have nothing against President ED, but the truth be told, ndechekuti I don't even have one memory that I can share with you guys to say, hey guys, I remember this day or I remember those days. But by the time I'm Mugabe, I can tell you certain events. I can tell you kuti bhazi raita 50 cents from Chitungwiza to town. Zvinhu zvanga zvakachipa. And I can tell you mazuva Morgan Tsvangirai akaita prime minister. I can tell you about those days.
but when it comes to ED, I have nothing to say. So ndozviri kutaurwa apa kuti nhasi ndi 17 happy Dzungu Day. Amen. Let us know where you are watching from. Tingoona and tudzeo zvaunofunga. How do you feel when you think about this day? Today nhasi iri 17 November 2017. Amen. Unofungei nazvo, unofungei naro zuva iri, unoti chii naro. And pakazoitika zvinhu zvakawandisisa. I have a clip that I'm going to show you right now. Ndaona clip iroro ndikafane kuseka, ndikaumburuka nekuseka, but I'll try my level best not to laugh when I'm playing the clip. So let me know where you are watching from. Let me know kuti unofungei about zuva ranhasi ratakanomacha kana kuti ravakanomacha. I know people that don't like to take blame, but Tese, we were desperate for change, and we thought at least it could change our power. Pachata saying zvinhu zvichaendeka, zvinhu zvichaitika, and then mukuru akapinda akati first 100 days akaenda achiti hanzi ari kuenda kuma meetings pachange pane mamega deals asainwa pane chino nechino nanhasi vana havasi kuenda kubasa nanhasi zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvakadhakwa. So without wasting much of your time, rega ndipinde ndakuudza kuti I'm only going to be here for only 10 minutes. I want to show you this video, and ndichipedza kukuratidza video iri, and then I'll be gone. Ndova ndabvisika zvangu panapa. How many of you still remember this video that I'm about to play right now? How many of you still remember? It's a comment in the comment section or super chat, and let us know where you are watching from, and let me know also if you still remember this video. Let's watch the video. Where was he all along? Where was ED all along? We had suffered a lot. You can see we've got a president who is liked. Where was he? Where were you, E.T. all along? We love you, E.T. Where were you when we were suffering like this? Why did it take so long for you, E.T.? Where was this visionary? A man who loves his country, who loves us like this. Wachiwenga, why did you do this exercise so late? Where were you all along? Where were you? I want to thank you, Mr. Chiwenga. I want to thank you. I want to thank you. I want to thank you, Comrade E.D., for what you are now doing for the country. We can feel that we are now in Zimbabwe. This is Zimbabwe that we want. Zimbabwe that we were praying for all along. Where were you? Where were you? Wamchangwa, where were you all along? Why didn't you stand up against this Mugabe regime long back? Yo, how many of you still remember this video? How many of you still remember this video? This was a trending video, and the guy was appreciating and crying tears of joy. Pakashata. So I said I'm gonna be here only for 10 minutes tops, and then I'll bounce. It's 10 minutes already. Thank you everyone for watching, but don't forget kuisa comment kutaura kuti zuva ranhasi rinokufungidzeiwo chii. What do you think about this day, and how many of us still remember this clip iro riri apa riri kupi riri uku iroro clip iroro, right? How many of you still remember that clip? So I'm just gonna run the clip for the last time, and then I will bounce. Thank you for watching, and thank you for supporting Point 5 Creative Studio. Let's watch the clip one more time before I leave. All along. Where was ED all along? We had suffered a lot. You can see we've got a president who is liked. As you can see, we've got a president who is liked.
Vakaipa pakashata zvamanje manje vari kupisa zvamanje manje mawana handitika. So thank you guys for watching and thank you for supporting 0.5 Creative Studios handitika. Ngatisanganei muzvirongwa zvinoteera muvidhio rinoita sei rinoteera handitika. Pandangoti ndingokupai update ndingokurangaridzai kuti muchiri kurangarira here, and then vamacheso vanomva vati wandirangaridza chegoreri wandirangaridza iwe.